pamusoro ichangamiri pamusoro idare rose zita ndambotaura ndetwa Chiringa Simbai ndakakwirawo dare kwamambo ndichida kuedza ndiyananiswewo pamusoro pekuti ndakapiwawo musha wekugara nasabhuku muna 2003 gore rapera ndakazonywa varume vaviri avasvika pamusha wangu vachitizvo ndepavo saka ndazokwirawo kuno kuti ndiyananiswe. pamusoro ichangamiri ini ndiri kutoshamisira dezvokudai nditofanira kunge ndichitoya kudai kuti ndiri munda watete wangu anzozingapindirira une makore nemakore wakapindwa nemunhu zvinozikanwa nasabhuku zvandingakamhakapo nasabhuku pane madhundu anonzi mastop drive dhundu ruhombe rokutomisa mvura inobva kugomo une makore munda uyu atete tokuta vakauya mumusha kuma70s vaibva pachikono kwavanga vapfirwa nemurume wavo vakaona sabhuku vadovi vachivapeni vakapiwa pokurima vakumbira kuti handikape ndetsananzva dzayangu ndipewe pokurima vakapiwa iri sango pakatemwa ini ndandakura ndini mukomana mukuru ezvi vasara badere ndakandakura ndaiwoyo wakatemwa ndichiona madhundu iwayo toda kupupurwa namwana omusha akatocherwa tichiona isisu madhundu mairi right 2003 handisi kupokana nemunhu kuti akapiwa nasabhuku dispute yatinayo isisu neyemugara kwaakapiwa kwakuda kuprovinisa asi uyu agara pamba pake akavakira kumugano ndokuti akazvino kuchipinda bichana bichana chaakatanga nacho nzimba dzake dziri pamusoro ndokuvaka toilet iri mumunda ndokuvaka zumbu yakasekera kumunda vakomana ndobva vandifonera kwaazvikazi uno kumundara nezvaitika takaenda kuna sabhuku akati andakanomukontranda iye toona kuti anoisi sabhuku ndozvaitika sabhuku akati inini handikwanise kuti ndikuyananisei pasina dispute endai munomuona mutaure naye kana pasaita dispute yokuti matadza kuwirirana moziva kwandiri sabhuku una ndikaenda naye munyonga ndasvika kuti mukanya tese taramureva kuti mukanya ko zvakamira sei parapa ndakangotiwo ndiye ndakamuratidza madhunduru pavanoperera nepaakavakira takabvumirana akati mureva pakakanganiswa zvinotodii takati mamapinda mumunda mukanya pazi mamavaka zvivakwa izvi isu honai kugarisana kwakadara zvekuti handichakupunzirai zvivakwa izvi asi takuzoona sabhuku isikoti tawirirana ndakati asa izvozvo takazoona sabhuku takati amdzingwa tataura nemukomana waitawirirana atozotikumbirawo kuti izvozvi kana makuda kuzofenza ana mureva mundisiyiro rodi yofamba nemotikari zvese izvozvo tichiwirirana zvatadza kuwirirana mai nezvokuti gore rino usizini yapera akatanga kutema kuwedzera seri kwapatorepepa ndokubva tafunga kuti pamwe akuda kuita huni kuzotaura kutuza paaitema paya atorima ndopatikabva taenda kuna mudzingwa tokunotaura namudzingwa kuti ndonyaya yatika pamudzingwa ndobva taenda akasikotaura mashoko ekuti pese ipapa ndepangu akuti ndepako isakaipara patakawirana nhasi unoona kuti panikira ndepangu akashtuka sabhuku akati uri sabhuku worudzi sabhuku akati hazvinese takuita village assembly tidenzi vanhu musha takadenzwa nasabhuku pakati pavillage assembly musha wakauya zvakanzi hatisi kuitira musangano pano patoitira mazivese takunoitira panzvimbo iyoyo ine dispute takasunzana mvura ichinaya nasabhuku wedu tichiteera takaenda ikoko takaita musangano
taita musangano takazosvika pakuwirirana pamusangano pachipa zvatikawirirana zvokuti sabhuku akati rewa dhima akatipindwa munzvimbo saka todii takati inini kana zvike mazwa kuti unokwanisa kuti pamizero ukaperera munda uku izvi tosiya zvakadai I'm comfortable with that. Iye ndobva abvunzwa anzi mbuya wari kuti tosiya watikumbira kuti nhanoidzi dzakwapinda idzi totonapa pamugomo muwirirani uyu ndobva aramba aramba kudaro dare akataurawo zvarei zvakaitaurwa nemaziviro avaita kuti nzvimbo ndeyani ndopa akazotorana nemudzimai wake anzi tazofunga kuti zvataura nasabhuku zvoitwa izvozvo isopihoku iupiwa tazoshamisika ndakuzofonerwa kunzi kwane masamanisi kwamambo zvakandoita shauri sabhuku zvirikutaurwa kunzi vaisati akubvunzai zvataurwa hanzi makabvumirana kana iye pamusoro idare kubva pakutanga tofunga mavatauro vaadzwa totombotaura kuti ndakaramba saka inini handina kuchinja stanzi yangu pakuramba chakazopa kuti ndibvume chandakanyeverana nemukadzi wangu inyaya yemashoko anga akuburitswa nevakuru ivavava pataitaura vakanditaurira inini vakati unomboziva ndakauraya vanhu vangani ndikabva ndadhonza inini adzimai vangu pasaiti ndikati naye adzimai muri kuona zvandiri kutaura ndezvekunyeperi kunauri kuti hamunozosimudza maoko zvenyu motaurawo zvamunoziva kana maamuripo kuti bambudzi kunokuva ndipo avo hatina kuuya kurarika kokuti munongoti zvamusiri kuningirikeni kana usiri kuwirirana nezviri kutaurwa its better kuti usumudze kwetongoti mawana kana wadanoti enda unoitira uri kuko kwete muno saka nekuda kwaizvozvo changamiri ndo zvakazoita tiite sekuti ndabvuma asi chokwadi chacho ndechekuti ndaimbunyikidzwa nekuti pamusoro paizvozvo tofunga mavanzwa vachati kuita kuti zvishuwa chokwadi inini ndakapiwa nasabhuku saka zvandiri kuda kuedza kutaura pano ndezvekuti kana sabhuku akandipa ivo pakati pavo vari vaviri vakauya vachiti ndeperi pane akapiwawo nasabhuku panzvimbo imwe chete iyo nekuti sekunzwa kwandinoita nhoroondo ndinonzwa zvichinziso nzvimbo iyi yakambenge yapiwa atete vavo nasabhuku saka kana nzvimbo iyi yakanga yapiwa atete vavo nasabhuku ivo pavari kunyatsopinda apa ndepapi nekuti nzvimbo yakanga iri yasabhuku anova sabhuku akazondipawo inini zvekare nyaya yesitombodhireni yavari kutaura hongu sitombodhireni riripo but pazasi pesitombodhireni panova panzvimbo yandakanongedzerwa nasabhuku ndiise musha wangu ipapo hapana madhunduru kunosvika pazasi pane dhunduru riripo randisina kumbobvira ndabata-bata kana kupinda kwariri zvekutotiwo pamusha pangu ipapo panzvimbo parikuda kutoiswawo madhunduru saka handisi kunyatsonzwisisa kuti pavari kunyatsotaura ivo kuti pavo chaipo chaipo ndepapi nekuti sabhuku ndiye ziso ramambo muvillage level ndiye anenge aine lendi mumaoko ake akamiririra mambo saka kana akapa atete vavo akazoti watete vavo vasiya akapowe nini handisi kunyatsoona pandinofanira kunge ndichikwesherana nevaruma saka pamukunetsana pane madhunduru patiri kunetsana hapana madhunduru panotori nedistance yakareba sitombodhireni riri kugomo koita distance yakareba isina kana madhunduru zvotozoiswawo madhunduru kuita kuzasi ndokune madhunduru ndizvozvo chaizvo pamusoro ivedare inini ndiri gogwere kwaapindiri tazvarwa tiri vakomana 7 ndiri kuti inini pandakazvarwa 1967 handina histiri yepakacherwa madhunduru aya asi ndakangokura up to now ndine 59 years ndakakura ndichingoziva kuti pamunda paatete vanzira vanova hanzvadzi yababa vangu inini pane madhunduru 1 2 3 rokupedzisira zvokuti raini rese rinotoziva kuti pamunda paanzira mureva vakapiwa stendi yavo zveshuwa kwekupedzisira uku kwemunda vakatovaka but vavaka
panoperera dhundu rapo ndo pakananga nebhedhuru ravo. Fair enough. Matoilets avo ndaakudzokerera ndo akazoti pindei mumunda. Isu taada kufenza ndakaenda inini nemukomangu takaona ana Murehwa pasina kutukana pasina kuita sei. Murehwa akatozoti kumbira kuti musafenzere zvidhina zvangu izvi zvinova zvakanga zviri kudivi remunda ndokuratidzana pachazenge pachifamba nerodhi yavo vaMurehwa ivava vakamira saizvozvo. Ini ndini ndakatozoenda kudare ndichiti no naMurehwa Simba takazotaurana, there is no problem, but panenge takazoenda kudare pakambenge paita kanenge kakusawirirana. Kana uchida kuisa fence kazhinji kaiko nofana kuona sa okay nekuti apa paminda yachona iri mudhuze neyadhoya yaMurehwa, saka takatanga tataura navo tisatafenza. Even right now hatisatafenza. Chatakangokwanisa kuita kuisa jecha zvatakahaya truck nemakwarstones ekuratidza kuti taada kuti taada kuisa mugano wedu nefence 2. Takatomaka musi watakaita meeting vanhu vese vakanga vari ndokutesa matombo ekuratidza kuti apa ndo paakugumira Murehwa. Murehwa vakatopiwa imwe land yekukomba nemusha wese naivo vakanga vari zvakanzi paya pamakapinda apa Murehwa chingotora zvenyu sezvo uku kusina munhu ari kucharenja. Ana Murehwa uyu tinosvika mangwana pandore munhu akaita ndakavhinda musha vasine neukama hwenyu saka tasvika kuna sapu pane vese vakanga varipo pamusangano avo tauraiti vakasumuta takazogonawo vasapudu vachiuya kumba nababa neni vachita imi muri pamusha pane nhau yatira kuti tende kumusangwa kufudu asi tifunekira kuenda kwaoraitandana mberi sabu sekitarinari ari pano mune mabhuku saka taenda ichokwadi takanoungana mvura yainayo pakamboita kukakavara kwaAmurehwa Simba vachiti aenda kapiona sabhuku makutisenge tinoda mabhuku saka ndipa mwataitaura musee padaiti tikuda maminitsi edu ndozvinotipa hasha izvozakanyora mapepa pane zvikumitikea ipapo panofana pakaita mistake aiwa fanira kuita mistake nezokunyorera ushaurendambokuatomboverengi zvakadai hativerengi zvekunyorera aa maminitsi chaivo chaivo ore pamusoro motonodzokera pasi motanga kugara pasi nemusha motipa maminitsi chaivo akanyorwa ndaa yekunyorera hatide kunyorera hatitoti hapana kana chekuexplain apa sabhuku hatoshandi aya imapepa ndekunyorera mona titoda makaunda kumatogara titudise makaunda asi enyu makaunda kukwana manzwaka ndeamambo amati musinataekudzetichada maminetsi akuri kuita kumavileji penyu tikuzviitira kuti tonoti zvii zvakuri kunyatsoita kuitere nemazvo mona pange nyaya yenyika iyi sorindakuita kuti kukatai maifanira kuita ningirinaanzani pamakaigarira pasi sabhuku vakanga varipo because anzani mudzingwa tozande muri kubata basa but kana paakuita zvinhu zvakadai itai kuti muite sabhuku varipo imimi tozvati muri kubatira but izvi zvine chekuita nekuningirina kai zvinoda pana
kuitira kuti musazoblemwa maona kuitira kuti musazoblemwa nemusha pamusoro iyi maria isakuva kutaura mukoma wangu ndine urombo asi kundiva zvakanaka akaenda kuuk ndokwari saka izvi ndakakuzvitana kuti ndinidadiri ndoda kupupura saka ndimaasachidii chitindo chemusha chakanzi Taruinga village yeah, but all along ngaini ndindi kutongosenza basa iro mudhara vanenge vasipo ndine urombo zvikuru nenyaya yekuti yazouya mudare rine takagara pasi semusha tichita dare tiri pamunda wa evanzira vanove ndivo hanzvadzi yaapindirire todayira kuti munhu wese womumusha muno anonyatsoziva zvechokwadi kuti apa ndopaamba ari pamunda paanzira ava murehwa zvokupiwa stand havasi kunyepa hongu vakapiwa stand but dambudziko ravapo chete nderokuti vamuvha kubva pastand yavo vachinopinda mumunda ndokupesana kwavaa kuita nani nana murehwa ava murehwa Augustina vakauya kwandiri vachinditi uyu murume uyu avaka toilet but paavakira toilet anopinda mumunda ndikati kumakambotaurana here imuri tu ndikati zvikanzi kwete ndikati no murehwa endai munotaurirana kana matadza kuwirirana ndo pandinozopindira ava zveshuwa vakaenda ndobva vanotaurana murehwa uchiringa ndobva vadzoka kwandiri zvikati mudzingwa zviri kwani tawirirana ndazongomutaura kuti iwe uchereka kuramba uchiuyawo ratagara 3 weeks ago ava murehwa Augustina ndone vauya futi zvikanzi kumudzingwa zviri papi murume uyu akavaka futi danga rehuku ndikati alright yendeiko tinoona raindobva tasvika raindobva vakutaurirana pepe vakutaura vakaita sokunzwanana hapana mubhokana ndikati manje zvaitika panapa tirikuda kuti musha wese uzvizive makangobvumirana muri tu mangwana zvinozonetsa right ndobva ndashedzera village assembly ndakataura munhu wese kuti yendei tinoita sei tinonoitira mumunda maanzira pane kakusawirirana karipo between Chiringa naPindiriri shuwa vanhu vese vakati kurunduru ndobva taenda tichisvika ipapo changamire ndakashatiriswa nemudzimai womurume haana kuda kundipo danho rangu kana kuda kundirespecta akati izvo ibvai pano ndikati naiwe uri kurevani zvikanzi ibvai pano toenda kwamambo ava rumwe avanga vane nyaya dzavo dzokunetsana nevana vavo ndakaona kunge pada kutorwa advantage yekuti nyaya dzavo zvadzikudai so isi tibva takumidza kuvapisa zvakadaro havana kuda kuti vateerere inini sabhuku wavo amai avo mabatiro avakandiita ndakagumbuka kusvika pokupedzisira mambo isusu tiri ziso renyu munhu akatuka inini atuka imini hazvina kundifadza zvavakaita ipapo takazosara totaura ndakada kushedza vamwe vechikuru mumusha vakafanana nanasekuru achiizhe ndodaira kuti vari munhu ndikavashedza asekuru uyai tibatsirane musha kana tiri mumusha musha ndewedu tese handina kutanga kuda kutaura vanhu kuti pari pamunda apa ndipaanzira
semazivira andinoita. Uya nestand yake iripo. Vapinda mumunda. Vapinda mumunda. Chete. Mahousehold zedu ari kuma 50 something 55. Ava ndo vakaatenda. It was very unfortunate kuti akashedzera. Ndo vangu aripo. Zivirirani. Ndizvo zvichaizvo. Kana maona kuti musha hauna kukwana, itai kuti musha uita sei. Hapana kwavari kumhanyira vana. Apa takashedzera musangano dambudziko rakaitika ndokuti kwakabva kwatanga kunaya. Zvokuti musangano iwe takaita mvura ichinaya. Kuitira kuti mangwana zvifambe zvakanaka. Maona. Zviri nani makaita musha 3 quarters. Ndo zvakutozoita tumiye paground. Toshedza musha wouya. Vanhu tichavabvunza vachitaura vanhu vari mumusha. Handiti toona kuti nhamba yakawanda iri kutaura iri kuti handiti ka ndo zvatinenge ita sabhuku ungoripo pakucheya tototiwo sabhuku ndonoenda pamberi. Kana uri kucheya unenge wakagara sepanapa uchibvunza side neside uchinzwa kuti vari kuti sekretary achinyora zviri kutaurwa nevanhu. Then zvaitwa saizvozvo semunomu mundare tingadai tiri kutongotedzera maminutes but aya maminutes andei kunyorera hatitarisire maminutes akadai tinoda maminutes anogara mubhuku maona and anoratidza kuti aya maminutes akanyatsonyorwa zviri pamutemo maona. Pane minamato vanhu vese vakaita munamato mazita avo akanyorwa ndo panonzi pari kuitwa musangano. Panotangwa munhu aombera aita maminutes anamata nezvese zvataurwa zvitaro mapedza posainwa papedza kusainwa pachaverengwa futi maminutes vanhu muchisekenda kana kuti vasingawirirani vachitaro nezvakapogadziriswa. Izvo techitira ava vakwanise kugarisana maona noti ava ndo maneighbors vari 12. Imimi vamwe muri vabatsiri but hatidi kuti ava varwisane ndanamureva pake zvavo handiti hatidi kuti varwisane ngavagadzirirwe nyaya dzavo kana vasiri kuwirirana kusvikira vawirirana maona ndo zvatinotarisira panyaya dzemunde. Saka meno taura tinzwa ndo pamusoro ndingange ndichichavaraka pamwe kutenderera kana kukasei pataurwa nyaya kuti 2003 pataurwa zvokunzi vamurehwa kwachiringa vakavaka toilet ichibva yaenda kuti yakaenda kumunda uko. Ini kana ndakaitawo zvekutarisa musi wakazoitwa musangano nasaudonsipo but ukange wakaona uchiyera uchitarisa chimiro ichi kana kuri kuti zveshuwa setoireti yakavakwa kana yaane makore yakavakwa nyaya iyoyi yaifanira kunge yakatotaurwa nezvayo kusiri kuti pari zvino. Ini chandingatotaura nokuziva chakaitika ndochichi ava namurehwa ava vanapindirira ava vakauya kumunda ndokubva vafenza munda wavo wese. Munda uyo vakauya vakabata nekumunda wokwangu vakauya vakabata kumunda kwachiringa. Izvozvo pazvikatanga kutaurika izvozvo ndopakatanga kuzoita kuti takuti uyo akagara mumunda manda dziapindiriri but makore ese nokupirwa ini ndiri kuti akapa uyu chiringa uyu ndiFrancis pakauya madhora akaita usapu pakazoya vakaita usapu nyaya yanga isingatauriki pazoita kana zvowaya izvozvizvi vanhu takuchenda kunana sabhuku tichiti
Okwana apindire maisiro vakaisa waya vakatikanganisira vachiisa nominda medu ndopakabva pazoita sekuti zvaakunzi iwewewo ndokuti uri mumunda maatete vedu. Nomatarisiro nemaonero andikazoita nyaya yacho kuti uyo akutanga kuzowanikwa kunzi ane mhosva ndokuti ataurako kuti makanesa fenzi mumunda medu. Ndipindure uyu kwacho akaroora hanzvadzi yangu yekwachiwana, but chaanokwanisa kuuya kuno kwamama takashedza kuti village meeting murume wanza ndambomuona kana one day since takaita mameeting epavillage, kasi kuno ndokwaanokwanisa kuuya vandoro dai mati nyarosa ate zvaravenyu amunaereka nyare one ndiri kuti isusu kana tiri mudare tikutaura nyaya irimo zvemapersonal kuti akaroora kumba kwenyu hatinei nazvo mudare unongoenda panyaya mupersonalize kuti munotaura point yenyu kunokudani chete vandoro vane daka nesu chauya panyaya munenyaya nachiringa vandoro vasiyei ora tatovasiya ndozvautaasaka vanhu vachitemakusautaura isu tatirikuda apitirire ndechekuti imimi taurai kuti nyaya ndeyani pamunanje pedu zvekuti munhu ataura saka vanhu vanozotya kutaura manje vakutya kuta vakatya kutaura yakubva yapersonalizwa kuti uyu ane daka kana dane chii maona saka orit imimi ngotaurai isusu tati tichaya paground ndopatapedza nyaya. Ndakandoda kungotaurawo pekuti inini dai kwanguri kunzi vatete vanzira vakange vakapiwa land naapindirire vachinzizvo mwanangu wadzoka mumusha ripanapa, ndingadai ndisina kumbowana mukana kana simba rekunogara panzvimbo ipapo. Asi nzvimbo iyi vakaipirwa nasabhuku, handiti muri kunzwa, sabhuku anu vakazopowo inini. Saka kana vanzira vakange vapiwa nasabhuku, sabhuku ndiye aiziva zvaaita nenzvimbo yavo. Saka handisi kuziva kuti ava varume ava pavari kuzopinda chaipo simba vari kuriwanira papi, nekuti muchivanhu chedu tinoziva kuti izvo mwanasikana akadzoka mumusha anofanira kusvotambirwa mumusha maaberekwa, ndo maanopiwa nzvimbo. Ukazoona mwanasikana akupiwa nasabhuku, panenge paine chimwe chinhu chiri fishi chanenge chaitika mumusha maakaberekwa chatadzisa kuti apiwa atambirwe. Saka sabhuku ndo vaiziva chavakange vamupira, ndo chavakaziva chavakazondipirawo futi zvekare inini. Saka handizive kuti zvo dambudziko ringave papi rekuti varume vagozoclaima kuti zvo ndepavo. Hamene kuti muno matigere munomu munhu wese ape paakagara pakatombogarwa nemumwe munhu. Saka paukagara ipapo mumwe munhu akambogara ipapo hama yake ingazouya ichitizvo nekuti pakambogara nyingi wangu zvingaite here. Tikatarisa zvekare time frame ndeyekuti inini 2003 ndichipuhwa stand tofunga by 2010 toilet iyo yanga yapo. After toilet yapo kubva 2010 kusvika pagore rapera rineri ndobva wachitanga kusumudza nyaya yavo kubva 2010. Hamusi kuonawo here kuti nenyaya yekudhura kwakuita land pane nyaya yekuti zvo paane makaro paane makundano. Aiwa, ndikuzvizvo. Alright. Kana vataura mutaura. Ini mwana wakatariri. Ndinoziva vanhu vese mawisirwa vakatona baba wangu. Vanzira vakanga vane musha wavo vakagoramba nemurume vakauya kumusha. Vanga vasingapindirane naamai vavo nani nomunyin'ina wavo. Baba vakati ai iwewe hauna mwana hauna chii, ndichakupapa kuti ukorimawo dhunduru rimwe chete. Kana wanhingirika wafawo ndichatora ndotora ndopa wemusha. Nababa vangu adovi ndoti kuti mumwe munhu vakapa mwana vazofa nzira, vakapa mwana uyu ukwachiringa vakagara. Hapana munhu wokwapindirira akambopagara kana kuti asena kuti kudii zvokuti zvese izvozvi itsotsi misha yese yeyi yapedzwa nokufedzwa nokwapindirira. Kumunda kwamai kwomangu kwakafedzwa nokwapindirire vachitaedzwa nehanzvadzi yangu iyi haive kana pane mugano kana pane chiesabhuku wacho akapiwa chete tunyongororo pawopiwa watu aiwa vatookuti upoi. Handisi kuda inini ndotone nemapepa baba wangu bhuku iri ndire hondo yatimisi zokuti hapana mazvinhu zvizhinji zvese
Zeni zvakakutaura nyaya saka isusu ndatiri kutaura tisaite mapesinawo edu kuzapedzera kuno ngatitaure nyaya yakafambira iripo paground isusu tati tikabatsira varume tuwa handina vawirirani ndo pane nyaya zvemapesina anenge ane pesina nemumwe ngamuripoteri uko ndotenda pamusoro yemambo kuti pamazoti muchauya pamusha zvingatisunungure nokuti nhasi tatonge tiri muno asi tazenge tanzi vanhu vese vakanga vaenda kunoita bhiograseni nyaya yazonguda rekuzviringwa mambo osaka tazouya tatokanda mabasa pasi imi ndima muripo pamakaita village meeting zvamakawirirana ini ndandiripo nyaya yakurukurwa pambeta gakava iro riri pamagumo ndokuzonzi taona kuti zvakadii tichitodaro kuti handizvo kuenda kwamambo kana kuita ndibwirirana sivanhu kumba 1 shuwa zvakazonzwisika pana muri wanadzimai vakati anyway zvamazoti pamushanja straight todai ndokubva ndanzi chimezhe kubva uko kwakabvumira yadhi kusvika pamushandi kuti pane mamitasi mangani ini ndokuverenga mamitasi aya up to 35 to 40 meters ndowatakazoenda kunze kuchikomo kunomezha futi muchikomo mematombo kuita sekudzosera ana murehwa sezvo zvanhu zvawirirana ndo pakanga tasira tikatofamba tiri tese pachimezhwa zvikatoita sekuti pawirirana maonero chanetsa ndekuti murehwa ndanzwa kuti inini ipapo ndakangobvuma kuti ndakaita sekumbunyukidza vachipindura vega asi takatobva semusha tichitoti zvapera asi mukukuro kwedu zvechokwadi inini semunhu ane 50 chakuti ndo pandakatozvarirwa apa naivo murehwa simba vanotozivawo zvechokwadi kuti apa ndepanzira asi kuzopihwo kwakaitwa tizoziva mapananirano akadi akaitwa kuti pakazenge padisplace kwapana asi tichenda tichiti inini ndakazenda zvamuanzira havana mane anzira vanga vana Maxwell na amene ukwapindire zvavakapindire havana revana anzira makafanese vese vana vave vavanoziva vana vasina kuvasikana saka vapemea kana vari pavo pamusoro ichangamiri chikomo chesechi ndiri pendinda iveza miti kana migano yeningi yemayadhi ashari muchikomo imomo ndinotaziva nemunda wanzira wese iwoyo kutaurwayo wakapegwa naadovi tiripo nemugano yacho yese tineiziva vanzira vakadyara mumango wakanga uri paipuruka nevanhu vakanga vaiswa nhungu yavo vakavaka nhungu yavo nemurumo wavo ipapo pakugara uzvo imoterera izve kurudinzo here ndatimonterera ndati pakapowa chiringa mamuripo here ini ndopakapowa chiringa pakapihwa chiringaka vanga vana asekuru vandu vakamirira mayadhai vanga vasipo vesa vese kana nanasabuku vesa vanga vasipo mayadhai akapegwa nanadovesati ani mwana mukomana wese ndawe toda kupa mayadhi ini ndaivoko pamusoro yemadyira pamusoro yedare rose tofunga pamukubvunza panyaya pakapiwa simba I think munhu akanga ari sabhuku mazuva iwayo ndiFrancis paeji yakanga iripo yaifamba hapana anga aripo pane vanhu vaifamba pakomiti yavo asi ichidzokera hangu panyaya pane nyaya yataurwa navandoro tofunga ndo yasumudza nyaya dzese kuti dzizoitika kuti vekwanapindirire pawaya kuti vakuda kuchengetedza misha yavo vachiisa waya ndo paita maji kuti paite nyaya yekuti pamaboundaries ari kufamba sei ndo pamaona paita kuti nyaya idzi dziita sei dzizomuka saka makatarisa papoindi yataurwa navandoro yekuti
kumwe vanopinda vazouya sezvataura kuti pamba akuitika noise kuti pakubuda noise kuti kwadai kwadai avo vana achiringa vanenge vachiti haisi kwedi kwakapindwa ava vazouyawo vakuti kwedi kwapindwa ndopaita nyaya yekuti dzita dzibude kudai saka sezvamataura imimi kuti pacharongwa zuva rekuti muuye paground vanhu vachinyatsoonesana kuti kubva apa nekubva apa nekubva apa zvichienda semazira angu andaitowo ndekuti vanhu vaipiwa minda iyi havaizopinda muchikomo vaingogumira pavairima chete vanga vasikazopinda mugomo yaingomirira iri nzvimbo yemafuvu munhu aingozva kuti ini pangu pandikurima ndo pandikurima chete mugomo akasikazopinda saka pane vanhu vese vari kutaura vamwe vacho vanhu vakatozopiwa vachipiwa muchikomo kuti ndo panoperera gomo obva unogumira saka pane panozoita maboundaries kuti wogumira uchidii panonoperera minda nepanotangira ndo pari kunetsana pamaboundaries mambo umisa mukati gireka wakada chinhu chakanaka tinoda kuti vanhu vaite vaye munhu isi takapedza fenzi kune nyaya yezita nevamwe imwe vari kuita vaikudzira mombe mumunda medu vagona kugumbuka kuti padhoko yangu yakafenzwa kutozizika imomuno saka tiyananisa mambo para mwari vakatogumbuka nenyaya waya iyo kuti mombe dzangu dzofurira kupi vakoti upe upeusomea imimi zvamotiita tienda kunotara panza pana sabhuku takumbiro kuti itai kuti musi wachiturowe isusu tinoenda kuwana at least 3/4 echi vagari vemumusha kana muine 50 at least wo vanhu vakaita kana 30 kana kuti 35 varipo tinoda kuti tigadzirise nyaya iyi tatikuda nje kuti vanhu tuava apa tabva tangogadzirisa migadhini kunetsa ipapo kana patanzwa kuti pane vamwe vari kuita sezvibva zvapera kuti tisarambe timboti dovi yakutotipohwa kuno kunyaya kwacho nyaya dzekwadovi ndobva tazvipedza musi wacho